Mwana wacho mwana. Ah, sabhuku muri kutsvaga imomo zvamunenge mucharumwa nenyoka. Mwana. Ah, yeti yadonha. Komufaro zve. Munhu wasabhuku adonhedzi yeti mudumbu. Saka pauri kuti iwewe wakabva wangobuda, ubva wangobuda wakanyorwa tsamba yekuti ubude ndiyani akaita madhiri. Asi kubuda kwakunyoreserwa matsamba. Aiwa. Ini ndini baba wemwana. He, wamakubvuma nhasi. Ko ndikarabe mwana wangu here naiwe? Inga zvakaoma. Anyway, hapana patakasiyira ndipo apo. Saka muri kuti kudi? Aiwa, ona zvino kwandiri kwacho. Chimirai ndikuudzei latest iripo zve. Izvezvi kuti ndinyatsoudzokerana nemwoyo wangu wakasviba. Zvadaro baba. Chirega ndikuudzei ka new latest. Mafuta zvotu chirungu kachi. Nekuti ndadzoka ndiri kubva kutauni mauda kunyengerera nyengerera. Apo wandiona Manje ndikutsvaga handina tumishonga tunisana handina wena. zvamuri kuda. Chimirai ndikuudzei new latest iripo zve. Imimi ka kuti ndinyatsodzokera nemi kuti nditi muri murume wangu haizvozvo ah mwoyo wangu wakati svibei. Ko mwana wangu ke? Chimbomirai zvemwana izvi kaizvi. Tikuda kutaura nawe kuti imimi ka ndotongokuitai ex wangu. Hanti mazviona. Eh, ndonyaya Ex yatove- sabhuku. Makandirwadzisa sabhuku, makandirwadzisa. Ike zvino ha but ndakazowana balance. Ha mapepa makatonzisa. Ainema, inema. Mbouya ndichere tumito twangu apa tibva tadzika. Kupi? Tidzike Ma- pakasango apa. Mauda kudzika neni kupi? Kasango zvapo, una kuno kwakachena. Kuti ndite sei? Ehe, matanga kuda kundinhuhwidza mbudzi dzenyu dzamuri kunhuhwa mabhachu. Ona azambudzi. Dzatove mbudzi nekuti hamusi kurespecta perfume yandiri kunhuhwirira. Saka unoti Eh, unondimirira tarisa mwana. ndichere tumito twacho. Tarisai muone. Tarisai muone. Zvakanaka. Izvozvi so dumbu rangu riri kutokura izvi. Tarisai muone. Izvi Maundichiva. mukomana. Eh, mukomana wani. Chimirai ndikutaurirei. Izvezvi kutanga nhasi. Imi ndimi matove ex. Handiti ka. Nekuti ndakazotowana bharanzi rangu ko Ex wedemo here ichi ex wife. Ex boyfriend. Zvinoreva kuti munhu wakadanana naye akakuramba akakurwadzisa sezvamakandiita izvozvi izvi. Maike zvino ndazowana ka latest ka sweet 16 kari kutoona azuku kandakatopa mimba iyoyi yamusi- zvamusiri kutoziva ende kakatoti kanondichengeta ende kari kutouya kuzobvisa mari. Asi mwana ndewangu. Saka imi chandinoda kuita ka ndichatozoita munyaya. Ndoda kuti muzotoita munyaya tidye mari pamunhu iyeye nekuti ibharansi. Haibharansi. Ah, dhiri chitopindai mudhiri racho hazvisinei nekuti muri kundida here kana kuti chii. Isusu tozoona zvinhu zvinoteera Handisi kumberi. kuramba kuita munyaya asi inini newe ka. Eh. Izvi ndizvo. Ha izvozvo tozozviona kana muchinge Asi matambira mari. zvinoita. Eh, asi munhu wandakambodanana naye ndichati kudii. Ndingamisa hana. Ah. Ah. Saka ngatidzike totidzike panyika. Asi moti Kwako sei kuchongo? asi kana muchida uyu kamotanga mambonobvisa hwema hwembudzi muri kunhuwa chikotora imi. Zvakanaka zviriko kani zviriko kumusha zvekunonaiwa manene. Eh, asi motanga mambonogezawo zvekuti tizo. Nekuti tizoita zvamu- wewe uri kunhuwira tuperfume. Ah. Eh, kamaenda undite sei? But kanenge kangwarira ka ex Ko kacho. ndakazo ah, ka eh machengetero akaruda undiita so muchaona zvenyu mirai muone. Eh, mangwana hapana problem. Saka- Ini mangwana ndinongopinda bhazi handiti? Ya, motopinda mubhazi nekuti mari yabuda iyi yakatowanda. Motonodi, motonondiroora. Aroore, iye aroorawo ka, enda kunoroora, ndakunoroora Eh, chaivo, ndinda kunoroora original. Makuchinondiroora manje kuitira kuti ya zvese zvibude bho apa ndichito imi pamodzoka uko kumusha uko. Mongouyawo pano tongobhaizirawo bhaizirawo zvimazuva indodii ndofanira ndotanga kukwira ndoenda ndouya kumba mozoteverawo saka kungoti But I wadza. thought, I thought kuti vanhu vachabvunza kuti ko makazonosangana kupi iwewo one iwe wakabva kumba uchiti kuenda kubasa. Ungonotaurawo ka ndakamuona kubasa ndokwaari saka angoti ndifanobvisawo ndo anotevera. Aiwa but iwe wakandiita rough iwo because iwe wakauya kuno kuchiti uya kubasa wasvika kwakugara nemurume kuno. Aiwa, Ndosisi vako here inga wagara navo? ndakambotaura wani Ndosisi ndakauya vako here? kuno zvandakanyatsooneka zvakanaka ndichiti ndiri kuuya kubasa nekuti sisi vangu vandideedza kubasa but manje zvandakasvika ndichiona basa racho manje ndina ndisingarikwanisi. Basa rero? Haa vava kuda kungondiunzira varume vachiti uyu murume uyu murume vachingo ndichiti hee chinjanisa varume saka ini ah ndikaona zvisingaiti zvechibhawa bhawa izvi. Sisi vako ndakavaona kuti vane vane chirongwa cheubhawa bhawa kumeso kwavo. Ah. Ndosaka ndaikudzikira madziro paye ndichitsika kumberi nditsika kumashure kuti iwe sisi vako vari kukudaidza ava ka uri unochinjiswa nhingi iwe. Ndaingotiwo ka ndezvebasa sekuti katibatsirane ndati ganditsvakewo mari katibatsirane. Eh manje ndada kuroora mukadzi wangu chai chai. Inini ka? Eh? Inini zve? Eh ndo ndo ndikureva ndotoenda kunoroora izvezvi. Yeah, kana Handi ndinoroora- mimba. Tata nemimba izvezvi. Mimba ai, mimba yacho iripo. Hmm? Iripi mimba? Ndasati ndane mimba saka ndikuti pane mimba iri iripo. Ayo iadvance ka tokutogara kutenga preparation nezvinhu zvese. Haufaniri kuti mimba kana yapo ndopautanga kutanga chakamuka chakama. Mimba yatovapo kare. Uda kuudzwa kuti chona yakaita sei. Isu tofanira kugara takatoziva kuti in advance kuti patoo nemimba apa. Handiti? Ende ini ndiri kunyatsokuona kuti ipapa pakudzoka ilucky. Handikuona? Because panapa ndopauri. Handikuona? Saka ilucky kutodzokawo because ndiye chitoziva ndane mhuri yangu. Handikuona? Ndiye ndatova munhu atori nemhuri nemudzimai nemwana. Handikuona? Saka ipapa apa tiri kuzama kuti iwewe pandiri kunoroora handitika ndikangonoroora kumusha uko ndakutoziva kuti ndatoniki nemudzimai. Handikuona? Because ini zvechihure hure izvi kaizvi. Haa ini zvechihure hure handingamboramita zvechihure hure. Ha zvechihure hure hazvitoiti. Ha zvechihure hure hazviiti. Uri kuzvionawo ka? Ndozvandakatotiza kuna siso. Ndo zvandinoda kutotizawo izvo zvechihure hure. Ah zvotofanira roora mukadzi wako chaiye chaiye wogara nemukadzi wako kwete zvekuti unenge uchigara zvechihure hure haiwa kana. Ha but mangwana zveshuwa mari motonobvisa. Ende ndinongobvisa iwe unongonipa mari yose ndotomhanya ndotonodi Motonobvisa ndotonobvisa ndokutoti zvinhu zvacho zvifambe. Ndichivatsanangura kuti mwana wasikana wenyu akanosvika kutaundi ka akabva asisi vake vada kutanga kumuchinjisa chinjisa nevarume vachitora mari saka abva aramba akabva atanga kuinda pamurume saka izvo ari pamurume pabasa paari ehe ari pamurume pabasa paari. Hamutsanangure ka muchidaro makazodaro ka mhedzi dzacho dzinofamba sei kana makuti ari pabasa pamurume. Hapana murume here pano? Muripo murume but still kani muri kunoroora ndimi vanotongoziva kuti imimi ndimi. Ah but chokwadi chee chingodiwa ka kuti uri pabasa ka pamurume ka. Aiwa. Murume ndopautori pabasa. Ah kana zvakadaro hame izvozvo hazvizoite. Ndopahwisisa topagadzirisa. Kozi mofungati mari yese iyoyi ingatopera zvamuri moenda kumusha monomwa doro. Avo vatomwa. But hatizomwi ka mamwiro eya ndokoshesa mukadzi. Inga vanhu andoona ndakatogara panapa ndichitokoshesa iye mukwasha paanotodzoka apa totovata tamuoneka ondipa mari iya yanga achitaura kuti achandipa imwe kana 400 500 yekungowedzera wedzera kuti tsano vaende kumusha vakadai so isu tongomuudza kuti isu tiri kuenda kunozivisana mai riya tinozivisana mai ndizvozvo inda ndazwa ndatobuda muchihure Mapapi mukwasha uya nemunyai munyai ndisabhuku mari inoinda zve. Ndakutosvika komana izvezvi zaizvezvi ndakutosvika ipapa eh ah don't worry tatosvika ipapa mira ipapa. Asvikai mukwasha uya. Ndaunotsvaka mombe ka. Ehe svika izvozvi takatokumirirai izvezvi mari inoinda iyi baba iyi yautouya nevakwasha nemunyai ndinaye pano. Iwe uri kuda uri papi? Kuri kuri kumwa so awa watomwa. But nangu handisi kutombofara. Handisi kutombokusekera. Nei? Ndohembe dzipi dzawakandipfekera idzodzo? Aiwa zvosadaro ona mzaya ona mapfekero akaita smart as Ah, kwa Usatye iwe, wakatochena kacho. Mamuchigomusiya akapfeka zvakadai achienda kunana baba wangu. Ndo dressing yachimanje manje. Ah, uri kurasika papi? Ona nditi Papi paunosura? Akada akada ndite close the socks. Close the socks. Ndo smart rera kudhara zvaitaura kuti hari. Ndo zvinoita munhu anonamata izvozvo. Kunamata koma. Aiwa aiwa makule aiwa aiwa. Makungwa makungwa unge ndimuroora. Ona muzukuru manje zvaakuita. Aiwa aiwa aiwa. Ah, ona wakutotiita vanhu vakashata muzukuru. Usandibatise doro. Viga doro iri kana. I thought kuti ndozongo ndongozomwa kana ndise shure kwako. Usandibata. Ndoda isa shure kwako doro. Usandibata. I thought kuti ndozongomwa kana tezora wangu wapindira kapa. Ukazengwa kudaro manje isu tiri panapa wakuviga doro kushure kwemukadzi wako zvii zvinozobuda. Aiwa ndoda. Ani mazviona ndogara muchizvitaura muchindipikisa. Aiwa. Aiwa iwe wawatomwa. Wawatomwa. But Eh, hapana hapana pressure. But ndakati unofanira kulimitawo zvimwe zvinhu ha ipapa pa wada kundiendera vabereki vangu wakadhakwa sei. I limit cash handisi kuroora mari yekukumbira ke. So uroora Cash. Keshi, keshi. Ipapo ipapo. Ini kanzi kwa ini. Pa, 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 zvapera. Idressing Ah, yembingo. Okay, mbinga iyi. Idressing yembingo. Ona heti. Mari. Inoita Ona mari heti. yakazvitarisa. Ona Zvinoita zvese. mari. Ona Smart. Smart iri. Ona zana. Totodzana topemberera kuti akana no kwedu dressing wawana. handichasvori murume wangu. But Uri kutadza usimuka uchanomira sei pamberi pevabereki? wawatomwa. Aiwa gara pasi. Usaite zvokumira. Aiwa. Ini wawatomwa manje. Ishura ripi nhai vana sekuru? Wawatomwa. Usatye, usatye, Mototobvisa mari apa. Aiwa, mari iripo zvese zviri- No. Bhegi rakadira apa. Apa chiri kuroora hausi doro ka kutsi kudhakwa ka. Kuroora munhu. Nemayusa. Kukoyo vabereki vangu Nemayusa, kwete vanotodina. nemabhondi, mayusa. Unotarisana navo se. Muna toilet here pano? Toilet tokuratidza tichingeta. Handitombokuratidzi nekudhawa. I miss me. I like no Messi kana zvikanetsa ai nini. I like no Messi. Ana basa rozo. I like no Messi kana unonzwa zvadi. Ah, but vana sekuru tingaseka zvedu zviri kuita munhu wenyu handisi kumbozvifarira. Ndamunhu ana sekuru nhasi manje. Ona zvemzaa nyangwe. Uri wangu baby but zvauri kuita izvozvi unotarisana sei nevabereki vangu ipapa. Ah, nobhowa. I thought unditora nhodzera zekamwana kiri kari mumimba. Kamwana kiri kari mukuru. Amurikangana kuti mune kamwana Eh, ndikutora nhodzera. Ako ako. Saka uri kuti mwana wangu ndozvaachaita. Ndozvaari kutoita izvizvi hatisi kuzviona chete. But kachani kane Tomboti mwana msikanzwa. Ona next- tomboti mwana anofanana newe. Ona dressing yababa zvese zviri muduku takutozviona. I thought utezvaro chiuya ka. Ndomboenda kumbudzi. Ngoromsa. Tisvike takachaja. Apa ndiri kuona ndikawedzera wawaka. Temperature yangu yewawa yakwira. Ah, vape vana sekuru vangu. Tipe. Ini wawa. Usatya. Tavata usiku hwese ndichivamwira. Ah, but mumudzi. Anozvifarira mari mukadzi wako. Anozvifarira izvi. Remember ka pane US dollar. Chete ane benzi ndane rake kudzana. Ah, saka munoti pamba penyu mane benzi. Ako Saka munoti natezora vangu mato. Uri benzi. Mboti uri benzi. Ndangotaurawo sekuti tsumo dzatakakura. Ah, madimikira. Atakakura tichingoudzwawo nevabereki. Yekuti chi? Ekuti ane benzi ndane rake. Saka todzana alright isusu ana sekuru. Ini zvokugara ndisina Ah, dzanai. Ini zvokugara ndisina enda kutoilet. Ah, apa ndakuzororwa nemapenzi chaiwo chaiwo. Benzi ndiri. Vabereki vangu Ah, mapenzi akatawanda iyi dzinza renyu hanzvadzi dzamai vako kai. Yanzvadzi dzamai vako kai. Ah, sorry henyu sekuru but ndandingotaurawo. Tichapedza taripa mari yese. Ndo Vana sekuru bvisai maheti panapa nhasi Aiwa, ah, ndiko kwedu. muridzi wemusha panapa mukwasha. Muridzi Muzukuru, wepanapa bvisa mukwasha. heti iyo. Chigara zvakanaka vanhu vakazopfuura vanozoona ona. Vanhu vanoda kudidi. Ndapinda mudhiri. Makadi baba. Makadi vatano. Makadi. Eh, makadi amai. Unoitwa kazvine Ine makadi baba. Tsano makadi. Eh, makadi ale sekuru. Pepe. Ndo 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 short ipapo Inzwa. manje. Ipapo ipapo. Ipapo. Da. Wamborowa. Wamborowa. Ndichiroora. Oh. Handisati ndamborohwa ndichiita meni. Ana tsano vekubhikita vakazvinzwa kuti Hausati wamborohwa asi wakamboroora. Sekuru. Handisati ndamboroora iyi. Ndamboroora. Ndandawa wati handisati ndambozviita ndichiroora. Makadi vana baba. Eh, makadi. Asi waka pane nyama here? Nyama kandi munototenga. Mari yandakakupa yembuzi yamatenga. Ah, iyo ndatenga preparation yemwana. Mari yangu yekushanda. Ambori mwana rudziye ari kunzi akatengerwa preparation iyi. Tisatala mbuzi. Uyu Nhasi togocha chirombwa pano. We goche the dog. ibenzi aro asiri kuziva mwana waro kuti mwanai. Makatoenda zvese kumasikani zvese mukatora mukati. Ah, ibenzi. Makadi vana mai. Makadi vana baba. Vana baba. Vana tsano. Vana tsano maka. Ndatiswa nechamwari yangu kutaura kuti makadi. Muzukuru. Pamusoro makati wanani takakuwirai pano. Takakuwirai pano. Ta. Ah, Uri kwanya rujowa ndandina kwanya rujowa. Chidzika, chidzika. Nguva dzakupanga. Eh, nguva dzakupanga. Nai muzukuru. Iye mwanakomana makasangana kupi nguva dziri nguvai kuri kuchibhorani kuchi Zviri zvekusangana ka- kumusha chibvepi rudzi nderupi zviri zvekusangana sekuru patakasangana pakakura. kana ukati pakakura tizozive distance kubva from here to Joburg Pakachema Johannesburg munhu. to Cape Town. Patakasangana ine muzukuru wenyu. Pakatochema munhu. Fodya kuenda Pakatochema munhu sekuru nekuti ah, machemero andakaita pandakasangana naye uko. Zvanga zvakatooma. Fodya. Ah, ah. Ai. Sekuru vari kubvunza zvinhu zvine musoro panapa. iwe uri Fodya kuita- yangu inovabafuta kule. Ah, kule mapela bvudzi angu. ke. Nai muzukuru. Dzokera nembeu yako mumhoni tange maita Asi andarara pamba penyu maakuda kuti ndidzokere naye kupi? doro ndiye atenga tisi kuramba mausers here but Oh, madya mari emurume wangu panapa mauda kumudzoseresa kupi kwamunomudzoseresa? Hakuna kwaari kuenda. Ngatitoteedzerai zvaari kuda panapa. vana vemazuva ano todii navo Ndimarara naye. Makadya mari- Baba vako vakuzondibhowa manje. Vaku- Baba vako vakuzondibhowa manje. I tell you kuti baba vako vakuzondibhowa manje. Ita baba vedu, Handizokuroora roora zvekumiswa panapa ndakamirira marooro manje. Vakuuya kani. Makadii mama? Wana wanoisa matai pese pese. Ah, vana baba, vana. Eh. Ndikationa vana vana sekura. Ha? Kwa uri kudei panapa iwe? Ndiani futi? Uri kudei panapa iwe? Kuiwe iwe. Chii chauri kuda panapa? Makadii baba koko. Baba baba chiko. Chii chauri kutsvaga panapa? Ngabve panapa. Sabu, ngabve panapa, sura muona panapa. Madam, ngabve. Zviko izvi. Ngamuwira izvi. Bva panapa. Braka chombo chadzunda Fabulous Mutombeni and the extra love fighters. Comrade Leonard Chikomba, Chitekete Kabuyoni, rest in peace. The late Mambo Admire Madziwazvido, Mkoma Chris Gwatidzo, rest in peace my brother. Sekuru Akalela, Chete Mai Ventura Masibanda, Leviticus Gwatidzo, rest in peace Zorai Mugare. Kufa kwenyu baba vangu we kwakatiparira makatisiya isu nechironda. Kufa kwenyu mai vangu kwakatiparira makatisiya isu nechironda. Sekuru asiya kajamba pavetinary pazvindanya. Rest in peace mudhara wemaponde. Kufa kwenyu sekuru vangu we kwakatiparira makatisiya isu nechironda. Kufa kwenyu mbuya vangu kwakatiparira makatisiya isu nechironda. John Diri Baba Rumbi Sikwena, rest in peace. Kufa kwenyu mukoma wangu we kwakatiparira makatisiya isu nechironda. Kufa kwenyu sisi vangu kwakatiparira makatisiya isu nechironda. Kufa kwenyu tete vangu we kwakatiparira makatisiya isu nechironda. Baba namai Viji Madyira pashe gumbo pajese. Rest in peace Mutera Mukaro, Baba Vakiwane, rest in peace. Mama mai Mataka, mai Vakuda naNyasha naAnesu, rest in peace. Mbuya Mungofa Mapfanyangira, rest in peace. Maini Stella Kadlela, zororai murugare, tokurangarirai. Extra Love Fighters, chibendi bendi. Munyaradzi Murinda Gomo, mwana Gokwe. Selavu, Love Momhlanga Gokwe. Sekuru Baba Sara Kadlela. Pabomba papapaira, pavaridzete. Alec Machongo the producer of Capital Studios Production. Machongo Entertainment. Extra Fighters. Dai Mwari Baba, dai mangotitarisa paupenyu hwedu, dai mangotitarisa. Dai Mwari Baba, dai mangotitarisa paupenyu hwedu, dai mangotitarisa. Nai Mwari Baba, tikararama tega zvingaite here? Nai Mwari Baba, tikararama tega zvingaite here? Nai Mwari Baba, tikafambawo tega zvingaite here? Nai Mwari Baba, tikafambawo tega zvingaite here? Nai Mwari Baba, tikafambawo tega zvingaite here? Musa Strike 9. Vabereki vedu dai mangovatarisa, vabereki vedu dai mangovatarisa, kana vana vedu dai mangovatarisa, kana vana vedu dai mangovatarisa, idzo mhuri dzedu dai mangodzitarisa. Kurarama usina mubereki zvakangofanira kuzvisimbisa kuti mbeu dzinoibva nedova. Hakuna zvakadaro. Mbeu dzinoda mvura naMwari. Kufa kwenyu baba vangu we kwakanditambudza, nanhasi uno ndichiri kushupika. we kwakanditambudza nanhasi uno ndichiri kushupika. Norman Pande, sawira mukuru pane mbudziya. Nemuripo baba vangu, nemuripo tichifara, nemuripo baba vangu, nemuripo tichifara, nemuripo tete vangu, nemuripo tichifara, nemuripo tete vangu, nemuripo tichifara, neuripo sawira wangu, neuripo tichifara, neuripo sawira wangu, neuripo tichifara, nemuripo ambuya vangu, nemuripo tichifara, nemuripo ambuya vangu, nemuripo tichifara. Haiwa, kushaya mubereki kwakaoma kunge mhanza haiperi nekugerwa zuda. Nemuripo baba vangu, nemuripo tichifara, nemuripo baba vangu, nemuripo tichifara, nemuripo tete vangu, nemuripo tichifara, nemuripo tete vangu, nemuripo tichifara, neuripo sawira wangu, neuripo tichifara, neuripo sawira wangu, neuripo tichifara, nemuripo ambuya vangu, nemuripo tichifara, nemuripo ambuya vangu, nemuripo tichifara. Kufa kwenyu baba vangu we kwakanditambudza nanhasi uno ndichiri kushupika. Kufa kwenyu baba vangu we kwakanditambudza nanhasi uno ndichiri kushupika. Sekuru vanyanda vakashirisa hwira mukuru. Rest in peace baba mukuru Batirai, baba vaJestina. Sekuru Talangu kukapunga kukopa, zororai murugare, tokurangarirai. Dai Mwari baba, dai mangotitarisa paupenyu hwedu, dai mangotitarisa. Dai Mwari baba, dai mangotitarisa paupenyu hwedu, dai mangotitarisa. Vabereki vedu dai mangovatarisa, kana vana vedu dai mangovatarisa, kana vana vedu dai mangovatarisa, idzo mhuri dzedu dai mangodzitarisa. Kune mafana echidikwa rukura, akomana navasikana, dzidzeni mabasa ari kuitwa panyumba penyu panana baba nana mai, kune zvanozoteera mabhurugwa nemasikana kana makona kuteera madhirezi nekuswera mumagadheni mumadeni umu, nekutaurira kuti one day muchavhondohwa needzi, muchavhondohwa ne tekurirai panyumba penyu paye pakare payo, tekurirai. Ndikutaudza izvo mukorekore ndiri pano, munewa nemukondomero wakauya munobvondokera pasi neidzi, kubvondokera pasi kuti bvondo. Braka choko baba, kushanda nokushata chatsunda 4 plus malabishi faka piripiri, mwana warira wajaira.